Abunda zvikanyanza mananda undicheza handichi nazororo ini ndotsami rakunemwe ngandizwe imemoti ndinokutungamira semwana onyaradzwa munganya radze nyanza manada anomunzwa kanama tinyarara tenziwe nyanza tenzidi tungamire aponda swika nyanza mananda ondicheza handichi handina zororo dotsami tsamera kunemwe ngandizwe imeme moti dinoku tungamira. Before we get into our lesson this morning, tunauti pinde pangwe kuna mata asitsatita namata tana mamungu wake. When marriage no longer makes sense to men, some are marrying for wrong reasons, and the right reasons are taking them out of the marriage. Because zvino zvese zvakurambisa kuseka chaiko unano kuti masekera ako asi kundinakidza emhaka yemavhurira awaita mukanwa mako handichatozvifanira unotoresign imayo damune muchifunga kuti haasi serious but kuseri kwacho utoona kuti atori serious mugomukansela mugoita sei but mwoyo make akutoti handichadi. Mwari wokudenga atiitire nyasha, Mwari arwire Israeri yake. Tine mabhuku andakabata ari panapa anotaura about marriage. Pamusoro pacho rakanzi Enjoy Your Marriage, African Series Secrets on Marriage Volume 1 ne Volume 2. Mune nyaya dzakanaka dzakakunakirai dzamunogona kuverenga dzikakubatsirai muupenyu hwanhasi. Tine mibvunzo yakawandisa pamusoro pemarriage ndandisingazozivi kuti achadai ndo mastatements acho. I never expected this from you. I didn't know you are such kind of a person. Mibvunzo yakadaro mabhuku aya ari kuzama kuapindura. Rimwe racho rakanzi The Adventist Home. Pandariona randoresana mumwe musikana wandogara naye kumba kwedu akanditi ndichimupfimba, kana usati wariwerenga tinodananira nei, chitanga wariwerenga tozodiscussa kuti urundida. Saka ndakapinda homework yekuriwa, ndakabva ndada kutoritsvaka, ndobva ndariwana ndikariwerengawo, akandibatsira, ndinotenda kuti richiri kundibatsira. So I want to encourage young couples, old couples, middle-aged couples, please do go buy the ABC and buy these books. Mwari wokudenga atibatsire. Zvakaoma daitaura nevana venyu nezuro, kudanana nemunhu asina chinhu mumusoro. It's difficult. Mungu wakaremerwa. Muri ufunge hapana, saka muchada kudi hapana, saka muri utodi hapana, saka muri funga kuti kazodai toita sei hapana. Inenge nguri hapana throughout. And unorwadziwa. Marriage yacho inenge ichirwadza kukweva dovi nestraw. Mwari atiitire nyasha. Chandei tinowerenga mabhuku aya. At least have something in your head. Update your head with things that are spiritual, so that panotaurwa uwano zvekutaura. Because no murume wako akakubvunza hondo yekuIran, America is not fair. How can he? America is just a bully. Unobva watanga kuti kana usina nyaya gara pasi nyarara. It's because you have nothing in your head. Papa uri busy kuupdate mastatus nehembe dzisingakufita pamusoro musina chinhu. Mwari wokudenga atiitire nyasha. Go buy these books by the ABC. God bless you. God be with you. But before we get into our lesson, I would wonder, Pastor Musara Maitarasa, can you come so that we have a time to pray for our marriages? Mwari atibatsire, Mwari atirwire pavari kunamata, iwe namatira chimarriage chako. Iyo ndo unotochiziva kuti ndechenhema here kana kuti ndechechokwadi. But plead before God. They will go straight to the point because toda kuti Mwari atibatsire. Ndo shungu dzedu musangano wamatumba denongamutsiridza mhuri dzedu. Ndaitaura nevana venyu nezuro pane zvatakawirirana. Imimi musazoti kana wakutaura nemi what you are pretending. Let God do his work. Saka patichaenda kumba uchana murume wako akuchinja akutaurawo mashoko ari nane, munamata uri kushanda usati uri kupretenda.
mashoko edu unditsotsa hapana kutsotsana. Mwari ari kuita basa rake. Iwe chinamata patiri kunamata. Ngatinamatei. Tenzi tokutendai pamangwanana ano. Toda kutenda nekuti ndimi makavamba muchato. Taikumbira kuti apo michato mizhinji iri kuputsika, imimirai nemuchato yevana venyu. Muisewo rudo pakati pavo. Michato iyi igomira yakafanana nemuchato wenyu nekereke yenyu. Toda kukokai pamasikati ano. Pane vazhinji vanayo michato yanga yakuputsika. Vamwe vaifunga kuti vaona the ideal, vakasangana nema-ordeals akasiyana siyana. Tinokumbira kuti iye mimasikati anaya mupindire, mubatsire. Imwe yacho yanga yave irreconcilable. Tinokumbira Mwari kuti mupindire. Zvinhu zvakawanda zvinotageta michato zvinounzwa nemuvengi, asi imi dei maingabatsira vana venyu kumira vachikumirirai, vamire vakafanana nemi. Tinokutendai Mwari, kunyange patichaenda muchidzidzo chanhasi, imuchatibatsira kuchinzwisisa, chigone kurapa nekugadzirisa zvigozheri nezvirunziro zvinounzwa nemuvengi zvichirwisa michato. Tinokutendai chairo patichapfuurira mberi tichinamata. Tinotenda nekuti matotinzwa muzita raJesu. Baba vedu vari kudenga, tinoda kupa mbiri nerukudzo kuzita renyu masikati ano. Tinotenda nyasha idzi dzekuti iye uchidza zvekare kuti tingaita zvose naKristu achitipa simba mukati memichato yedu. Mwari, taishuvawo sei kudururwa kwesimba raMweya Mutsvene isu tasvikirwa nekuguma kwenguva. Mwari, matambudziko edu akakura mukati memichato iyoyi, asi kana taisarenda pamberi pechigaro chenyu chesimba nokutenda, tinoziva munoshandura masituations ari negative. Tine imwe michato iri kuflorisha. Mwari, tinoda kukutendai nekuda kwemichato iyoyo. Tidzidziseiwo Mwari kubudikidza nebhuku ravaGaratia kuti tive long suffering, tive gentle, tive pure in these marriages. Dear Father, tinoshuva murangarire even my youth edu Mwari, kuti vasangoerekana vapinda musarudzo izvi, ngavanzwisise kudzama kwayo Mwari, vasatarisa munhu wekunze asi munhu wemukati, uye muvareutsidzawo mayouth edu iyaya kuti imi Mwari munotsvaka utsvene. Vamwe vana vedu vanozopinda mumuchato vanoita nefornication, zvorwadza kuti vazonochengeta muchato nekuti vane zvekumashure zvavakatakura. Tinoshuva Mwari simba rokuzvikangamwa, totarira muchinjikwa, tosimbira muchinjikwa, nekuti hakuna unozoputsika kune vose vachasimbira musimba redenga vari mukati memichato. Tinoshuva michato iyi Mwari isimudze muchinjikwa, vazhinji vakweverwe kwamuri. Munamato wedu unoshuva kuti hama dzedu dzanga dzaakufunga kuti beta kuti zvireka. Tinokumbira Mwari muite resuscitate, mumutse zvekare michato iyoyo. Tinongoshuva Mwari murambe muri pakati pedu muchingotitungamira, michato yedu ichiva tumatenga tudiki. Muzita raMuponesi Jesu tinonamata. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru. Tinotenda Mwari zvikuru. Masikati vanhu vaMwari. Tinokwasai mose muzita raJesu. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru nemusangano wedu uri kuenderera mberi. Allow me to acknowledge my presenters ari pakati pedu nechingwa chinopisa chatiri kuwana. Thank you Pastor Msara for last night message, grounded in the word. Mwari atiitire zvakanaka, tive vanhu veshoko. I was tempted kuti Pastor Msara, when others are devaluing God, let us revalue God nekugara paari. Ndosaka Mary akapwanya chinhu chearabhasite, aona kuti muchinda wezvaandiitira zvikuru. So when you are grounded, when others are devaluing God, you will revalue him by your ways of living. Akusena nhasi taitirwa zvakanaka namaitarasa. Mwari akukomborerei higher calling. Mwari atibatsirei. Idi, we are called for something, not for nothing. Unoziva, bvunzai vanhu vanoteera mashavi, vanzwa nekuitiswa.
Aubudi unenge uchimbaita zvese sanganisa nhoko dzembudzi otora nenhoko dzenguruwe ukadzisanganisa ukaisa nemuti wematowe unoita zvakanaka. Mwari wedu haana kutidaidzira matakanana akadaro. Zita raMwari wedu ngarikudzwe. Pamangwanani Mwari wokudenga atibatsire. Tine musoro wenyaya unoti paukama mukoma. Tarisari pasaiti newe womhoresa womunyemwerera kuti neighbor. Takuti neighbor. Itakuti neighbor. It's nice to be here. Book of Luke, chapter 23, verse number 50 to 56. Kati manyengoma ndinanguwa ndaona muridzi wengu akanditarisa nezisoro rinotaura kuti kasikira kupedza. Luke chapter 23 verse 50. Verse 50. Hadi Zvino kwakanga kuna mumwe wainzi Josefa. Correct. Munhu wamakurukota, murume wakanaka wakarurama. That's right. Iye wakanga asina kutenderana nawo pakurangana nokuita kwawo. Waive varamatiya kutendera vaJudha vakanga vachimirira ushe hwaMwari. Iye akaenda kuna Pilato akanokumbira mutumbi waJesu. Akauburusa akauputira nomucheka akaisa mubwiro wakanga wakacherwa pabwe. Wakanga musina kugovigwa munhu. Waiva musi wokugadzira sabata rodo kutanga. Navakadzi vakanga vauya naye vachibva Garirea vakatevera vakaona bwiro nomuisirwa womutumbi wake. Wakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira namafuta. Chapter 24 verse 1. Nomusi wokutanga wevhiki nambakwedza wakauya kubwiro wakabata zvinonhuhwira zvavakanga vagadzira. Verse 2. Wakawana ibwe rakunguruswa rabviswa pabwiro. Ndokuwana ibwe rakunguruswa rabva pabwiro. Ndikaite chama. Chinyaya chacho matangira acho. Ndi Jesu weNazareti anga abatwa ndokubva aroverwa. The Bible says maJudha pavakaona Jesu achiroverwa, vaona Jesu achiroverwa, mwoyo yavo inorwadza. Muponesi wedu aroverwa, toita sei vadzidza? Ndokubva Jesu aroverwa pamuchinjikwa. It was on a Friday. Aroverwa pamuchinjikwa. Sabata ranga raakunosvika. Ndokubva vanhu vawirirana. Varume, ngatibvei pano vakomana. Tinofanira kuti tiende tinochengeta sabata. Ndaigona muparidza ndiri ipapo. They had to rush to keep the Sabbath, leaving the Lord of the Sabbath on the cross. Kune vanhu vanopinda church vane shungu yekupinda sabata asi vachinetsana nemuridzi wavo. In as much as we need the Sabbath and its blessings, we must be in harmony with the Lord of the Sabbath. Bible not. Ndokubva vamutora vanhu. Mumwe wacho ainzi Joseph of Arimathea, mumwe wacho ainzi Nicodemus. Hatigoni kuenda unochengeta sabata muridzi waro akaroverwa. Zvinonzi neBhaibheri nemumwe munyori wandinofarira, their influence nemari yavo ndo yavakasenzesa kunopeshedzera vana Pilate kuti tipeiwo mutumbi waJesu. Ndaigona kuparidza ndiri ipapo. Hapasi pese pachadiwa mavhesi, pamwe pacho pachadiwa mari. Vane mari itai zvekuisa mari, kana maisa mari sirai pasi pamusara namaitarasa vaparidze. Ukaita mari hausi muparidzi. Unoona vane mari vane shungu yekuparidza, garai pasi sai mari. Tanzwa nekuparidzirwa nemari pamberi pevanhu. Don't use your money to preach. Let preachers preach. Those who finance. Financing is part of ministry. Ngativei ipapo. The Bible says, ndobva vamutora, ndobva vanomuviga. Bhaibheri not. Waive musi wegadziriro, sabata rodo kutanga. Mwari ngaakudzwe mani. Kuchine masadha achine shungu yekuchengeta sabata. Iwe kana usingacharichengeti, pachine vanhu vane shungu yekuchengeta sabata. Ndobva vanhu vati tinofanira kuzodza mafuta pati sabata rakwana, ende mafuta acho hatina. Saka handei tinotenga mafuta pawatenga. Pati wapedza kutenga wakaona kuti sabata rakwana, zvanzi no, handei tinochengeta sabata tozouya timuzodza mangwana. Saka vakomana vakatora pawatenga, ndobva vatora zvinonhuhwira namafuta, ndobva vanochengeta sabata vachichengeta murayiro. Mangwana acho ndobva vauya kubwiro. Unfortunately vakasvika dombo riya rakunguruswa. Saka vaifanira kumuzodza, havana kumuzodza. Pavakazoda kumuzodza vakamusvikira amuka. Handei ndati kuti imakaenda kukereshe here. Handei ndati kuti correct. Correct. Handei for the last time ndati kuti ino ana maigeti cheko. Handei ndati kuti correct. Vakamusvikira amuka. Matthew chapter 26 verse 6. Handei ngoma. Handei. Verse 6 to 18.
Zvino Jesu akatari paBhetani amba maSimoni maperembudzi. Jesu paBhetani. Mumwe mukadzi akauya kwaari ane chinhu chalabhasta chaiva nechizoro chino mutengo mukuru, akachidurura pamusoro wake agere pakudya. Asi vadzidzi vakati vachizviona vakafa neshungu vakati, "Kupadzwa kwakadaro kwaitirweiko? Nekuti chizoro chine chatengeswa nemari zhinji ikapera." Asi Jesu akazikadzi dzinowana mafuta nemagurosari toendesa vana kuchikoro. Asi Jesu achizvizwa akati kwavari, "Munotambudzireko mukadzi uyu? Nokuti wakandiitira basa rakanaka. Nokuti varombo muna nguva dzose, asina muneni nguva dzose. Nokuti zvakadira chizoro pamwiri wangu wakazviitira kuvigwa kwangu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kwose munozvaparidzirwa vhangeri panyika iyi, paari kuzodza mafuta pamusoro pangu ari kuitira kuvigwa kwangu." Katakidze ndaturi waifanira kumuzodza handiiteze correct handei vakamusvikira but Mary paBhetani ndobva asvika. Ukaiverenga nyaya yacho zvinonzi paiva nevarume 10 vaiva nemaperembudzi, ndokubva Jesu avaporesa vari 10. Zvinonzi one wacho ndiye akadzoka akati thank you kuna Jesus. Jesu akati imi mamusiri 10 here, kusei padzoka 1. Mumwe wacho pa10 aiva Simon. Ndobva azvinzwa masara mukabvunzwa, ndobva aronga riri bira banquet. Saka bva akonga Jesu, uyai ndafunga kukuitirai thank you. Paaronga pati yema thank you, paiva nemumwe mukadzi ainzi Mary wekumagadhara akanga abviswa umweya yetsvina. Anoti take advantage, mutambo wema thank you watanga. Paatorawo chinhu chake chine arabhasteri, ndobva ati ndodawo kunoti thank you. Mutambo wema thank you pawakatanga, ndobva Jesu asvika ipapo akagara. Mary ndobva aita get crash. Paakasvika ipapo aiva nemafuta ake anga akatengwa nemuzoro unodhura, ndobva apwanya pasi, ndobva aisa mumusoro maJesu. Zvikanzi ndobva mumwe muchinda anonzi Judas anoti patambiswa mari apo, mari taigona kuitora totanga NGO totenga magrosari toita sei. Ende kana iverenga inonzi Judas aida kuba mari yacho. Actually tine vamwe vanhu muchurch board vanotaura mashoko ari powerful but vari demon possessed. Ndosaka muine 4 hours dzekuita nharo 30 seconds dzekunamata. Saka bhaibheri rangu rinoti kudii? Zvinonzi pati iya yatanga, zvinonzi naJesu siyanai nemukadzi uyu, ari kuita chinhu chakanaka. Varombo munewo nguva dzose, patina hamuneni nguva dzose. Zviri kuitwa nemukadzi uyu ari kuitira kufa kwangu. Saka vaifanira kumuzodza, havana kumuzodza. Pavakada kumuzodza vakamusvikira amuka. Asi Mary anga ari happy, anga apedza naye kudhara achiri mupenyu. Kana paine zvamurida kundiitira sangano raMwari, handisi kurambidzai, musandimirire ndife, ndiitirei ndiri mupenyu ndichaona. Weza kune vanhu vanotinetsa, kuna vanhu vanotinetsa maitarasa, wanoita kunge tiwa wiga nevanhu vakafa. Wachiti ndisiye ndiende naye, vamwe vacho munawapushira vaende naye. Dai vakafa pasi pamusara vaipiwa 30 seconds dzekutaura pamafuneral, vazhinji vainyararidzwa. Munhu akafa achitambura patiko zvinafa, vanhu vauda kutanga kuita mashura. Munhu anouya nerori rakazara makebheji nenyama oti apafa munhu mukuru, panoda zimombe. Pati ari mupenyu, chipakanwa chisviru chaakabvisa ndechemango. Momutengera kasiketi rakakura kudai negumbeze pamusoro, munhu akafa nechando. Mochari munoisa here nematonhorera inoita moisa munhu 2 in 1 afa. Handisi kurambidzai chechi yaMwari, kana paine zvamurida kundiitira musandimirire ndife. Pamuchada kuzviita muchandisvikira ndafa. Ndosaka bhaibheri richiti munhu akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama. Makamutarira mugano waasingatendweri kudarika akaita 20 mashoma, 30 mashoma, 40 mashoma, 50, 60 mashoma, 70 mashoma, even akaita 100 mashoma. Munhu anga akasikirwa kurarama upenyu usingaperi. Even akaita 1000 mashoma. Don't waste time, we are already behind time. Unaita 3 hours, unaita 3 days, 4 wakatsamwira murume anofa. Ndakaidzidza, ukaona munhu afirwa obva arorwa ari kutaura. Ukaona afirwa akatora nguva ari kutaura futi. Akasikira kurorwa, in fact anonoka ari kuti allow me to be buried together with him because we were together. Saka tinozotora nguva napasita musara tichimukansela kumumutsa kubva kuvakafa ozoenda mberi neupenyu. Ari kungoti achifa achirorwa ari kuti anga akasofa kudhara ndandakamirira chiremba adeclare.
the state of the living inosirisa kudarika the state of the dead. Ukanzwa uchitsanangura state of the dead unofunga kuti wane mweya, yet the state of the living iri kunzwisa tsitsi vanhu vari kurarama upenyu hwekupangwaya. Ivo vaine hama dzine zvinhu. Psalms 133 verse number 1 to 3. Hande verse 1. Fanzi kuti tarirai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo. Kana hama dzigara pamwe chete nerugare, zvakafanana mafuta anokosha ari pamusoro anoerera padera. Famba michana. Tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo. Kana hama tichigara pamwe nerugare, tarirai chechi yaMwari. The desire of God haadi kuona mhuri dzichipeshana. Usakonzeresa kumusha kwenyu. Sasa kune vakadzi vanonetsa vari pana. Tete Susan kana wasati wasvika musangano hautangi. Ndachifamba anoita unga madhongi matatu akasungirwa nenzou. Kumpa mukana wekutaura anenge achitaura ndini tete mukuru pana. Varure vese vanoti hwara. Usakonzerese. Munyoro wekwedu achinyora anoti when there is discord and division in families, this is total separation from Christ. Zvazvinoreva hamusi maKristu, muri masatanisi, kusamwa ropa kunyara. Verse 2. Zvakafanana namafuta anokosha ari pamusoro anoerera pandebvu dzidzo ndebvu dzaAroni, anoburukira pakusvikira kumipendero yenguo dzake. Verse 3. Zvakafanana nedoro reHemoni rinoburukira pamakomo eZioni, nokuti ndipo Jehovha paakarayira kuropafadza vanhu vake, kuropafadza kwake ndiwo upenyu husingaperi. Saka Aroni aiwa muprista kwaIsraeri. KwaIsraeri kwaizivikanwa basa remuprista kwaiva nekuenda nekuchema nezvivi pamusoro paIsraeri. But kana muprista akaonekwa aine mafuta achierera, zvaireva kwaIsraeri hakuna matambudziko, kuzere runyararo. Saka Mwari akatarisa mhuri, anotarisira, he is now a high priest in heaven, anotarisira kuti isusu patiri kurarama, families must be in harmony. Verse 3. So kufanana nedoro reHemoni, makomo aya anga akaita sei? Anga akaturikidzana. Hemoni yaiva pamusoro, Zioni iri pasi. Saka zvaiitika, zvainzi kana zuva rabuda, zuva rikabuda, makomo ari mudenga ndiwo aitora mute. Saka Hemoni yaitora dowa, kana yatora dowa, zuva raiti rabuda, zuva rikabuda, raizoti rapisa gomo reHemoni. Hemoni dowa rayo raizowerera richienda kuZioni. Saka kurarama kweHemoni, kurarama kweZioni kwakazendama paHemoni. Kana Hemoni yawana dowa, ndoya inyunguduka, Zioni yorarama. Mwari ndobva akuitira nyasha ndiwe Hemoni. Ndobva akupa zvinhu kuti Zioni izorarama. Kana Hemoni yawana dowa, ngainyunguduke, Zioni irarame. Manje havadi? Havadi? Mwari akaitira iwo nyasha kugara marondera. Ari kuitira vana vasekuru vako, vane hanzvadzi dzako dziri kwachienda mbuya, kuti wabve ikoko wauye mumarondera vaendewo pawaizi awo waitawo ma15 points. Manje une zvivindi, unobhadharisa vana vasisi vako rent kuti wagare pamba pako. Asati auya ngaauye negrosari rake. Kana Hemoni yawana dowa, kunyunguduka kwayo kunoraramisa Zioni. Mwari akaitira unyasha, ndiyo unazvo. Haupi kana hama yako izvo zviuri busy kuchengeta nherera dzavamwe vanhu, dzamai vako dzisina anochengeta. Busy. Angotsuka chete mulaibu muyelobhoni wese ndiwo vatone rendi yacho mumarondi. Ende unoda kuti wagare maflat, busy kupfurira misoro yenzenza yese, mai wako imba yavo isina kupfurirwa. Kana Hemoni yawana dowa, kunyunguduka kwayo kunoraramisa Zioni. Iko zvino vana vako vese vanoenda kuzvikoro zvinodhura, vanobhadhara ma1500, ma1008. It's okay. Apa vanovharwa zvekudaro. Vari kumusha hapana kana ari kubhadharwa fees, vanobhadhara ma$30. Ndio futi vari busy kufudza mombe dzako kumusha ikoko. Chademba wapfana wako uri kuendesa kumaschools anonzi ma-A school, kumaschools zvine ma-rights. When they don't even know what is right for them. Mumwe musi wachamuka uchaita magay nemalisbon nemadrug addicts, uchaita mushe. Chademba nherera dzese dzauri kubata kake uchanamata, Mwari dai ndakafa pamwana wangu waita vanhu kwavo. Chaita mushe. Ndakona pamunoenda kumusha munofarisa.
Because apana panda werenga panze pastor mzana. Zion yaizopota ichende saudo wako Hemoni. Hemoni ya iwana ndo ya inyunguduka yowereresa. Paonenda kumusha 4 kg zake ze rice. 2 kg yake sugar. Chibaha chake chesipo. Zimugondi wa zvake ziwiri neka makaroni kamwe chete. Neka salt. Abva ikoko sagare nyimo, sagare nzungu, sagare nyemba, sagare njera wafane kumusha wakaigarira wakati. Let's ice kubalance. Pana ari kubira muna. Sagare njera rinoita mari. Sagare ziyo rinoita mari. Pane tsotsa. Ende metse turi ziwa tarisari paside newe. Rinogona ngariri tsotsero. Leviticus chapter 19 verse 16. Usafamba pakati pa vanhu kwako uchivachera. Usapupurira ropa roho kwako, ndini Jehovha. Bijana. Handi. Verse 17. Verse 17. Usavenga hama yako mumwoyo mako. Verse 16. Usafamba pakati pa vanhu kwako uchivachera. Usafamba uchitaura vanhu vekumba kwenyu. Kumakupa mukana kutaura vanhu vekumba kwenyu vese vanorwe. Ukaona uya kumba kwako musecha asati abuda. Paka kumba kwangu akadibira, it's okay. Makabirwei mascrunch anoita mari 50 cents. Usafamba uchinyea vanhu vekumba kwenyu. I love Psalms chapter 50 verse number 20. Inotuli Psalms 50 verse 20. Verse 20. Tenena unogara uchipomera hama yako. Correct. Unoita makuwa pamusoro pemwanakomana wamai wako. Unoita makuwa pamusoro pemwana wamai vako. Randinodari chirungu rinoti. Rimwe rinoti you are a slenderer. But randinodari rinoti you are a stumbling block in your mother's child. Utori chigutsana munzira yemwana wamai vako. Kwa zino pane vanhu vari kuchema newe. Iwewe uri pana hako asi vari kuchema because of you. Why? Future yao yakaenda pasi nekuda kwako. Ndini mukomana mukuru saka wakasirwa pfuma yose. Iko zvino uri busy kuitete namaronde. Handi pesa werenga. Same chapter, asat chapter. Leviticus chapter 19. Handi usapupurira ropa roho kwako, ndini Jehovha. Usavenga hama yako mumwoyo mako. Usavenga hama yako mumwoyo mako. Apa garaya. Ende shona iri inoti zino ire marino segerera newari singadi naye. Wari singadi. Mafinera umya muna chichema. Mai weka, yawe mwana wa mai. Mwana wa mai, mwana pari kukuhaga handa unzoti jira iri LOV yemashuwe. Mwana wa mai wake. Unanyepa kuwasekerera. Mamba endi kumusha. Nei. Ndikona aenda kumusha. Anakabata mwana wake ega. And I love vana mbuyeru. They are very sincere. Murora. Unza kuno mwana tisambe naye. Iwe ugone pita uzibita warura zvimapoto. Anonyarara. Uya anonyarara. Because unoziva wakambata wanga mudya ari mupei. Iko zvino hama dzako hadziuyumba kwako. Pane hanzvadzi yako wachipinda unenge uchiwawerenga so 1 2 3 wachipinda unoona chikafu chako chichiitwa the Hiroshima and the Nagasaki. Pana chinosara ipa. Ndakashindurirwa nevanhu vakavenga vana vamai vavo. Usavenga mwana wamai vako mumwoyo mako. Pedzisa chapa. Pedzisa. Unotuli usapupurira ropa roho kwako. Usavenga hama yako mumwoyo mako. Unofanira kurayira kwako kwazvo. Correct. Kuti urege kuva nezvivi nokuda kwake. Correct. Usatsiva kana kugara wakatsamwira vana vavanhuwo kwako. Usatsiva kana kugara wakatsamwira vana vavo kwako. Randinoda rinoti usaitira utsinye mwana wamai vako. Unoziva kune vanhu vane utsinye. Una vanhu vane utsinye vari panapa, vanhu vane utsinye hwekudaro. Iwe sekai pandakakutora kumusha ndichiti uye uzogara mutown ndaitira iwewe kuti panda ukagara neni mutown unokasikira kuwana basa. Iko zvino wakutamba chimaramu nemurume wangu haachadi inini akuda iwewe ende weizvezvi uritotaura kuti abaiwa ngaabude uchitaura murume wangu. Pandakakutora ndakakutorera iwewe for your future. But iko zvino waakudanana nemurume wangu unoitira mwana wamai vako utsinye kusvika pakumutorera murume. Iwe ungatore
nguo dzemwana wamai wako dzemukati kuti uende nadzo kumnganga kuti asabate mimba. Iko zvino abvi kunguva anenge achingobuda ropa throughout because of you. Unobatira mwana wamai wako mushonga kuti asabudirire muupenyu. Mwana wamai wako iwe uneshiwo here? Mwana wamai wako ndine imwe ikandirwadza musoro. Kuvengera mwana wamai wake kuti anzwa kazvarerewana watsvuku. Vasikana vama yellow bone akangodana nemukomana anoita mamwe mazipundu kumeso ane masadza kudai. Akadana nemurume anomusema anotaura kuti andibate zvakadaro. Mwana wamai vako imwe mhuri yaindiudza itaura kuti abata mimba wese anoita miscarriage. Abata nyaya yacho ndei vakanetsana vari vadiki sisire muningina akakura akatsamwa wese aroorwa anodzingwa. Reason vana vacho vese vanoita mamiscarriage abata mimba. Ene vanhu vandiri kutaura havapindi Zioni vanopinda Sata. Kwete yes iyo ine higher calling iri grounded in the word. Iko zvinoona wamai wako hapana kana anoita chine musoro. Simba racho ndeuri kuri zvete. Unicho kuita unotora nyoka dzekuti dzisvete mazambo emwana wemunin'ina kuti veuite mari ivo vaswera vachitambura. Anoitira utsinye mwana wamai vake kutorongera mwana wamai vake dhende rekuti hapabudi. Ati ndiwo waidiwa nababa Stereki ukabhadharirwa fees. Inzwa Genesis hati kudi kuyena Genesis uyu angaina wana wamai vake. Genesis chapter 20 verse 15. Wana wamai vake. Zvino Labhani akati kuna Jacob, ko ungandibatira usingapiwi mubayiro nokuti uri hama yangu here? Iyo ungandishandira ndisina shandi nokupa because uri hama yangu. Inzwa Genesis chapter 29 verse number 14. I love it in this version. Verse number 15. Verse 15. Then Laban said to Jacob, should you work for me for nothing because you are my relative? Tell me what your wage should be. Yeah. Kune vanhu vakandisvinurira vanoshandisa hama dzavo mahara kusvika amarombe emudzimba dzavo. Ari busy kushandisa hama dzake mahara. Vazhinji wedu we look for cheap labor. Katidi anosenzesa vana vamai vake kusvikira zvazvituta zvemumba make. Uyenai anoita sei futi? Uyenai anoita sei? Uyenai verse 1 to 3. Genesis chapter 44 verse 1. Verse 1. Zvino wakarayira mutariri weimba yake achiti, zadza homo dzavarume nezvokudya nezvavanogona kutakura, uisewo mari yomumwe nomumwe mumuromo wehomo imi yake, nomukombe wangu mukombe wesirivheri uise pamuromo wehomo yomuduku pamwe chete nemari yezviyo zvake. Iye akaita sezvaakaudzwa naJosefa verse 3. Joseph ari kuti kana vari vana vamai vangu they benefit where I am. Akati kana vari vana vamai handibhadharisi vana vamai vangu vanobenefita pandakatsika. Unoenda unohodha kuBotswana woya uchitaridza times 4 vana vamai vako because you own e-passport. Anodhurisira kutora advantage yevana vamai vake. Sadaro shama. Sadaro ngashaya nokutsura. Sadaro. Tiri hama shama. Kwete dzekubatanidza dzemashuwa. Chakatibatanidza shamari tiri veropa. Blood is thicker than water. Sadaro uri pana nishama ndoda kunamata. Romans chapter 30 verse 8. Hanzi kudi musava nechikwereti nomunhu. Mirai kwereta huku dzamusingagoni kubhadhara. Asi chokudana. Asi itai chikwereti chekudanana. Nokuti unoda mumwe ada hama yake azadzisa murayiro. Saka Bhaibheri riri kuti the first 4 commandments dziri kupa ukama pakati paMwari nemunhu. The last 6 commandments dziri kupa ukama pakati pemunhu nemunhu. Saka agona kuda hama yake azadzisa murayiro yese yakadaro. Ungazoda sei Mwari wausina kuona asi uchivenga hama yako yaunogara wakatarisa? Ndo shungu ya Mwari. Ti vanhu vanohwanda nekusiri
nemabhachi echechi. Sezuri busy kutengera men of God masutu. When the God of men is saying tanga nehama dzako. Because ada hama yake asati samara. Hebrews chapter 13 toda kunamata. Verse 8. Verse 9. Hands kudi. Chapter 12 verse 14. Hands kudi. Chakairugare navanhu vose. Chakairugare noutsvene. Nokuti kunze kwawo hakuna munhu uchaona Ishe. Chakairugare nemunhu wese. Rechirungu rinoti pursue peace with everyone. Randinoda rinoti overtake peace. Ukabvunza vanhu they are justified. Salimani zvandakaitwa hauzinzwisisiwe. Do you know munhu wauri kutaura ndiye munhu akandibata chibharo, munhu iye akasiya vana varo vadiki akaenda, munhu iye akaita zvisingaiti. I cannot call him a relative. Angandibatira mushonga hazvigoni. It's better for me to die. The Bible says when Jesus was on the cross, aripo akabatwa achiroverwa. Vanhu vaimurovera ndivo vanhu vaifanira kuponesa. Pavakamubata vakamurova vaishandisa maspikes. Spikes were like barbed wires. Vaiti vakamurova kudai pavaibvisa vaihaka nenyama, ropa richidzatuka, vakamuita zvese kanyama vachida kuti make sure kuti vamukwadza. But when he was on the cross, Lord, forgive them for they don't know what they are doing. Hakuna baba wakakwana wanobata mwana wao chibaro. Azviti. Mai vakakwana avabatiri mwana wao mushonga. Azviti. Azvigoni. Azviti. Chakairugare nevanhu vose. Kunze kwavo hakuna angaona Mwari. Chekubhobva ainzwisisa. Ndobva mumwe musi ari kumba kwasekuru wake akati kukena ndokumusha kwedu, ndinofanira kudzokera. Ndokwakavigwa Abrahamu, ndokwakavigwa Isaac. Kena ndokumusha kwedu. But kwaiva naEsau waanga avhara, saka anopinda murodhi achienda. Paakatanga kufamba anoenda nemakwai akati hazvina kukwana, ndofanira kunoona mwana wamai vangu ari murodhi ekuenda achifamba achienda, musoro make achifunga ndoita sei pandichasvika. Ari murodhi akagara pasi akambotsamira dongo, akaona ngirozi dzichikwira dzimwe dzichidzika, akarwa nengirozi. It was not enough. Canaan is my home. Ndobva atanga kufamba achienda, anoisa zvipfuwo kumberi, akaisa madzimai vashandi vese kumberi, akasara ega ari kumashure. Esau anozvinzwa mwana wamai vako ari kuuya, akati nhasi ndomuita kanyama. Komana anopinda murodhi achifamba, paakanga achiuya, zvinonzi nebhaibheri ndinoverenga, Esau achiuya akatsamwa achirwadziwa achiti nhasi ndofana kumupedzisa. But anonzi achisvika akatarira Jacob, bhaibheri randinoverenga rinoti akaona chiso chaMwari muna Jacob, akamubata akamusheta akamukisa akati uri mwana wamai vangu. Mwari anofanira kutiitira nyasha. I don't know what happened, but tonight, this afternoon, pane munhu anofanira kunoyanana nehama yake. I don't know. Dara wangu, kata shamwa, kata ipapo yatopera mari dzeyo.